panguva ine pari kuonekwana mutudi ngumbe vari kuya panapa vachitaura maprizes aiwa vanga vakabhajeta pakuvakwa kwethe Trabablas interchange anosvika kuma$114 million panapa kuonekwa kunzi Trabablas yodhirika uko kuonekwa kunzi a granite rock youya ichi damager aiwa nekukanganisa kana kudestroya the Trabablas interchange panguva inoyi aiwa nemamillions which was spent on this Trabablas interchange. Don't subscribe or like votina on the bell icon. Panapa tiona vanhu vakagumbuka vakatsamwa nemari vanhu dzavari kubirwa netaxpayers money iri kungotorwa aiwa panapa chionekwa zvakanaka zvazvinoda. Tipinda mucrime watch Zimbabwe nobuda nyora chiti a truck belonging to Tika Chem Investments Private Limited damaged guardrails and pavement at the Trabablas interchange on July 8, 2025 when its granite road fell. The Vehicle Inspection Department VID has impounded the truck, and the Ministry of Transport and Infrastructural Development has directed the owner to pay for all repairs. The truck will remain impounded until repairs are completed and the vehicle passes VID safety inspections. New Zimbabwe. Thomas Kanobuda panguva ino nemapictures amuri kuona aiwa anoratidza kuti that rock ramuri kuona kuti rakanyasa kutetena aiwa that Trabablas interchange paroad up kwanyanzi kumariwa kwanyanzi kuparwa chaiko ameno kuti inyaya kuti the tire yacho yakanga isina kunyasa kudzika kuzasi here or what we never know, but panapa zvambongoziva kuti aiwa a rock inenge iri very sharp zvamburi kuona kuti aiwa yakadestroya mukatarisa kuma-edges kwethat Trabablas interchange kwamuri kuona in the video pamwechete nepatara pacho paratidza kuti aiwa yakanyasa kumarwa amene munoti kudii pamusoro pethe quality yethe Trabablas interchange aiwa netsaona yazosanganikwa nayo aiwa nezvazoya zvichitaurwa nethe Ministry of Transport ichiti aiwa tiri kuzotora truck renyu kusvikira marepair this interchange. Tudze mafunguro enyu muti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu mutidze mafunguro enyu musakangana subscribe or like pamwechete on the bell icon.